Sorry, ma'am. Sorry, the item 7 is number 224 of 26. Now, wakaparwa mhosva naanotata sivana anogara muvhileji mabhukwe akasungwa namessage of court mushure mokunge papiwa ripoti yekuti airapa vanhu achiita zvechivanhu achishandisa zita ramama chingatumwa namama. Ndiyo nhau yatauya nayo kudai. Ndichakumbirawo notata sivana vasimudze ruoko rwerudyi wakagara ipapo kutedzera zvandava kutaura mashure. Ini nohlahla sivana izivai zvandiri kutaura. Ini nohlahla sivana ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi kaMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndinamuzvisa. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari andibatsire. Tiisa ruoko pasi. Takumbirawo message of court muzisoda chasakisa kuti muzosungana mutasasivana. Tinotenda pamusoro chikonzero chaita kuti tichisunga vanohlahla sibanda nyaya yekuti vakafamba vakapinda mumusha wasabhuku norwira vachiti vanorapa kudza vachiita zvechivanhu vakatanga kushandisa zita ramambo vatinambozvivo vanchituma kuti ndinge ndichiita izvi zvandiri kuita uyezve vachitorera vanhu huku mbudzi nezvimwe zvakadaro mumusha memanorwira asi vachishandisa zita ramambo vakavatuma namama zvinova zvekunyika usina kutuma namama ndizvozvozotavadaro kuti vasvika pamberi pedare ramama kuti vange vachitaura. Asi vanhu vakunga mukunzwa nhau yamapomerwa yokunzi kwakauya ripoti yokunzi maifamba muchirapa vanhu nechivanhu muchivaripisa zvamaivaripisa asi kuseri kwazvo maishandisa zita ramambo kuti ndo vakanga vakutumani. Munoti kudii nazvo pamberi pedare? Pamusoro imambo hazviziri izvo. Handina kudaro. Makambopinda mumusha mamurwira here? Kwamurwira ndakakupinda ichokwadi. Muchirapa vanhu? Handina kurapa vanhu. Ndoda kutaura chokwadi pamberi kaMwari. Makapinda mamurwira maibata basa rei? Ndakafonerwa nemurume anonzi Alfonso augara kusaidi ikoko kwamurwira wakati vasibanda muri wezinata here? Ndakati hongu. Hanzi takatounzwa kuti muri wezinata. Ndakati ichokwadi. Hanzi mambo ari kutoziziva here? Ndakati hongu ye vari kutoziziva kuti ndiri kuno kubhadhuni ravo. Vazoti allright, vamurape vari kutoziva. Ndakati hongu vari kutoziziva kuti ndiri kuno kubhadhuni ravo. Vakati okay, tachikumbira kuti mosvika kwamurwira kuno urwere buripo. Ndakati allright, ndikazowana nguva ndichasvika ikoko iri Saturday or Sunday. Ipapo yanga iri Thursday, right? Ndasimuka yanga iri Sunday, ndaenda ikoko, ndasvika ikoko. Laki racho kune mukomana ndaifamba naye anogara ikoko kwamurwira, but anogara tingangoti mavakidzana. Ndasangana nasekretari, mukomana ayo atoti aiwa ndiye sekretari wamurwira. Ndakati kwamurwira ndikuzive sachi, saka hanzi kuno urwere. Ndichibvunza sekretari ati ichokwadi kuno urwere, kuna sister ane problem yemwoyo, and then kune mumwe akarara pabhedhi. Saka wati mukomana handiti uri kutoziva here kuna sabhumurira? Mukomana akati hongu. Ndakati allright. Mukomana wandiperekedza takasvika kwamurwira, sabhumurira iye mudhara chaiye. Tasvika ipapo then kokoi vati aisvikai, but handina kuziva kuti ibofu because wakaita kunge kuti igino. Saka vandipa chaiye kugara.
vamurika ndavamhoresa zvakanaka tati tapedza kundimhoresa zvakanaka wakati okay ndazoti ndasangana nasekretary wenyu ari kugara nechekumusoro Kanibate muromo. Mambo china moraro kuziva here kuti muri kurapa mudunhu ravo. Mambo hayo mambo takatenderana kuti tanga ubhadhare mbudzi. Ndati mambo vari kuziva here kuti muri kurapa muri mudunhu ravo. Mambo muri kuziva zvo. Muri kuziva? Ndakakupai mvumo yekuita izvo. Hamuna kundipa mvumo makati utange ubhadhare. Saka ndisina kupai mvumo handina. Ndakati handisi kuzviziva. Hamusi kuziva. Alright. Saka chaizokutumai kuti musimuke kubva kumba kwenyu muchienda muvhileji yamambo Chinamhora muchinorapa. Mambo wacho asina kukupai mvumo chii? Pamusoro ivamba kufonerwa baba vakati uya utarise urwere chete kwete kuti ndirape handina kurapa. Vaswanda ndikatsvaga mawitnesses evanhu makasanganidzana navo vakauya muno munozviramba. Ndinotoziramba pamusana kokuti ndaienda kuno. Aiwa but munhu ari kutaura achiti makandiripisa chakati mukaita zvakati. Handina kuripisa. Handina kuripisa munhu mambo. Ndakati ndokutsvagirai dhokotera because varwere vacho ndakavaona mambo. Ndikutaura chokwadi. Varwere vacho mumwe wakarara pambhedha. Saka mumwe wacho wanga ine problem yemusana. Right, vazotora chiendai kuzasi uko muende kunoona varwere ndadzika zvangu taenda kumba kwacho. Kufamba rwendo rwekuenda kunoona varwere musowa makabva panapa ndakati munofanira kuitei? Makati ufanira kubhadhare mbudzi. Ndakati chii? Makati ufanira kubhadhare mbudzi. Makazviita? Handiri panzira baba. Saka sei makusimuka kuenda kunoona varwere nekurapa varwere mumusha? Uko ndaida kuvatsvagira dhokotera because vakati problem yacho. Saka vanhu vari kutaura kuti muri kurapa vanhu mumusha muchivaripisa muchityisidzira vanhu inhema. Inhema baba. Inhema ndikutaura chokwadi ndikupika naMwari. Inhema. Ndakavataura ndakati nini urwere uhu havupo kuchivanhu. Kunoti kana dhokotera ndichakutsvagirai dhokotera anozigona izvi. Vakati hongu utitsvagirai Vaswanda. Right. Dhokotera after 3 days ndakatofona ndichifonera Dr. Muswe. Ndakati Muswe ndimi munokwanisa basa iro rokurapa chi vanhu. And then Muswe takauya naye. Ndakauya naye kuno. Wakauya. Tasvika navo ikoko kwamurwere. Zvinorugara kupi naEswanda? Ndikugara kwaGuku. Saka Guku anoziva kwarugara? Yari kutoziva kwachona. Makombe itai fainda uri kuna Sabhuku kuti anoziva kwarugara here namababa. Iyo pari kuitwa nezvei pamba ipapo. Ndichakupai macontacts evanhu vemuvhileji yemamurwira vakauya nemacomplaints ezvakaitwa naVaswanda muvhileji yamurwira. Vaswanda baba ndikaunza mawitness anouya achitaura zvamakaita munomu ndichazokurovai neshambo. I thought kuti inyaya dzokuti tinongotaurirana totsiurana tonyarara takadaro. Zvino kana musha uchichema imi moyo hapana pamoramba kuti hamuna kuzviita. Handifungi kuti chinhu chinenge chakanaka. Ndakakuudzai ndikati basa ramuri kuita mati muri kuita basa reurapi. Ndikati basa renyu chekutanga kuzivisa varidzi vedunhu mauya Vaswanda vari kuita basa rakadai mudunhu ravo. Handiti ndikakuudzai zvinhu zvinodiwa zvamunouya nazvo kuzopetera kuna mambo. Mambo ndiri murapi ari mudunhu renyu. Kana mandipa zvinhu zvamauya nazvo mondizivisa zvamunorapa zvacho kuti munorapa sei uye munorapa makamira sei. Kuitira kuti ndini ndikazosangana nemurwere ari kuda ruoko rwenyu ndokutumira kwamuri. Handiti? Asi zvisati zvaitwa ndopandakapiwa ripoti yekunzi mune murume ari kufamba achitenderera achityisidzira vanhu achivatorera huku achivatorera mbudzi achivati ndatumwa namambo Chinamhora. Ina handina kukutumai kuti muende kunoita izvozvo. Pamusoro pechichangamire
mambo andina kuripisa munhu mbudzi o huku andina mambo toda kutaura chokwadi ngavauye vanhu vacho kotaurwa panapa ndikawana vanhu ndinovatsvaga ndovagara kana ndatsvaga vanhu ivavo munenge makuripa chandakudedzerai nhasi chandi chekuti ndikutsuurei kasi kana paita mawitnesses ari kukutaura kuti muri kuramba zvandakaudzwa munoripa titaure nyaya zvamakaunzi zvandakareva kuti muzadzikise zviri kuitwa rini izvi nokuti murimo mumusha muri kutoenda musikanzwa zviri kuitwa rini izvi zviri kuuya kuzopetera kuvaridzi vedunhu ndikutouya kupera kumwedzi kupera kumwedzi muswani kupera kumwedzi wedu muswa sunday ndo 30 muswa 28 august ndikutouya 28 august uye muzadzikise zvamakanzi muite nevaridzi vedunhu mozotanga kuita urapu hwenyu varidzi vedunhu vakuziva kuti tinavaswanda vari munhu vanorapa zvakadai tiregere kuita zvinhu zvinokonzeresa ruzha mumusha tofunga basa renyu rinokudzidzisai kuti kana muchinge makushanda nevanhu munoshanda nemunhu privately basa renyu harisi rekuti munounganidza vanhu muchirapa vanhu pajekerere handizvo ngatiwiriranei basa renyu pamuchazoita hamusi kuunganidza vanhu muchirapa vanhu pajekerere hamusi kupinda mumusha muchiita door to door hamusi kuita door to door kumusha ane dambudziko rake ndiye anosimuka achiuya kwamunhu hapana pamunosimuka muchinopinda mumusha mevaridzi muchiita door to door pamusha izvozvo hazviko mambochina mhora havazvitendere ane dambudziko ndiye anosimuka achiuya kwamuri kwete kuti mufambe door to door ende imimi hamusimuke muchienda kumurwere kana paita murwere vakudedzai kuti ndaita urwere pamba ngapave nemunhu anotanga auya kuzogara naye wamunogara naye kumba kwenyu monzwisisa urwere kana muchizosimuka mosimuka muine urwere hwamuri kuziva nezvavo kwete kuti munosimuka kufambira urwere kunotsvaga urwere handikutenderei kuti mufambe muchinotsvaga urwere ende handitendere kuti nyaya yamafambira pozopedzisira paita vanhu vaviri vatatu vavakidzana vaakuziva kuti imi moenda pane uyu moenda pane uyu moenda pane uyu moenda pane uyu nanganai nechinhu chimwe chete muri murapi ari kurapa nenzira dzechivanhu ngaazviitwe nenzira dzechivanhu dzinoremekedza mumwe nemumwe nemhuri yake ndisazoita dambudziko remhuri inochema kuti mambo munhu wamagamuchira mumusha menyu akutityisa kana paita dambudziko rekuti maakutyisa vanhu mumusha ukama hunodabuka papo ipapo bambo pamusoro ichanganira kuda kusvibisa imimi kuti ndikutofamba door to door kusvibisa imimi baba handichitsidzire vanhu ini kazhinji ndenge ndiriko kumbai ndofunga maona vaswanda muri munhu mukuru zvakaitika izvi zvinotokuudzai kuti pane shoko rabva mumusha muvanhu rauya kwamambo mambo havafembere kuti mapinda mumusha mamurwira handiti ndatoudzwa nevanhu mumusha imomo kuti mambo mune munhu akadai ari kushandisa zita renyu nenzira dzakadai ndo zvazoita kuti mupurisa auya akusungei kana pasina ataura hamumbonzwa ndichikutsvagai ukatonzwa ndakutsvagai ndaita murwere ari kuda ruoko rwenyu kana pasina chichemo chabva mumusha handikutsvagei asi mukanzwa ndakukutsvagai paita chichemo chabva mumusha munenge makutsvaga kurwisana namwambo pari nhasi regai ndikutsuurei ndigumire ipapo handitarisire kunzwa mashoko ekuchema kubva mumusha achichema nekuda kwekushanda kwamunenge muchiita navo imimi huyai muzadzikise zvamazina mambo muite musi wa28 august totanga kushandidzana muchiita basa renyu mune zvakanaka.